saka iye Eria wakagara padare akateura kusvikira zvasaka rashakara akanga akagara padare aita akada kusuduruka wainzwa kuimba kwaimbwa munzeve kwainzi pachitsidzo chemweya mutsvene wegara saka waitoti akateerera wainzwa mabhiza nengoro neruzha kuita kunge zvaapedyo ofunga kuti pamwe vava pedyo vaisraeri asi pakapera makore mana saka pakupinda kwevaisraeri mukenani iye Eria akatendwa nedenga ndiye akatakurwa nembiya yeropa tinotaura mbiya yeterenjibhaitirona tinotaura ushe hwaitaka mambo wakamutakura pasi pano achienda kudenga nekuti akambenga ateura kuna Mwari baba ndinoda kuenda kudenga nemuviri wangu saka achisvika kudenga nezuro wakasvika akamirirwa naGabhurieri akanzi naGabhurieri ona Eria iwe wauya kudenga asi kudenga hakuiwe nemunhu asina kuparara saka kuti udzokere pasi asitaitwe ndiye akaiswa muchanza chaGabhurieri akadubikiswa nemuteuro akafuridzirwa mudumbu raRuzabheta saka ndiye akazobarwa achinzi Eria Johani saka tinotaura Johana akabarwa akamborarama achinzi Eria saka ndiye Eria Johani watinotaura akauya pakati penyika kuzotaura basa akatumwa kuzohodha mweya womunhu mutema kuti mweya womunhu mutema ugosangana nechigaro idzi dzakanga dziri tananguro nezuro kana vana Jeremaya vachitaura basa vakatotaura ndaratidzwa nyika dziri kumabvazuva vaitaura nyika ine nzizi mbiri dzinoenda kunosangana vaitaura Zambezi naLimpopo vaitaura nyika ine hungwe inogaro chema tsiku nesikati rakanga achishura kuuya kwezwi iro izwi kuuya kwaro kuvatema rakanga riri izwi raitonzi rinosvikira muzvivakwa zvakanga zvakavakwa nezuro nevakanga vachivaka utongi hwamambo Soromoni hwakaenda hukanobata Queen Sheba vakanga vari kuEthiopia hukabata vakuru vakanga vari kumatunga vakavaka dzimba dzemabwe yakaverengwa ikanzi Great Zimbabwe saka dzakanga dziri tananguro imo ndo mainzi ndo mune makirawa aizouya kuzotaurira izwi saka vakuru vachena vakauya muno vakaziziva kuti mune chirimo vakapinda vakapiringisha vakaita muteuro isina rwendo kuti izwi risazoenda kunotaura saka tiri kutaura Johani mumwe chete akauya pasi pano kuzotaura basa iye Johani ndiye akati vanhu ngavanamate tinotaura Mwari mumwe chete akambonamatwa neshumba kumazuva aDhaniero wakandwa mugomba reshumba dzakagoda mashumba dzikanamata dzikati tamuona Mwari waDhaniero dzakataura rerishini royi dzakanga dzaona uso hwaGabhurieri saka tiri kutaura Mwari mumwe chete akambonamatwa neshumba ndiye akatuma Johani ndiye ari kunzi naJohani ngaanamatwe pasi pano iro ndo basa rekudenga riri kunzi risikirwe vanhu saka pakati pemazuva evatendi ivo vatendi vanonzi ngavanamate kumanamatiro akanaka sezvakamboitwa nezuro kumazuva eSodhomu neGomora handiriya wataura basa akataura basa rekudenga achitaura Stepidai wakapfeka chiremba cheMediona akanga aine chiremba cheMiddle East achitaura basa rekudenga vakanga vakaungana havana kuziva aitaura basa rekudenga iye Roti ndiye akagara pasi akaziva mazuva ahandiriya wakateerera kutaura kwenyenyedzi andiriya warambwa muSodhomu neGomora akabuda akaenda kumakomere meKedhia ndokwa akanoumburuka achiita chiumburuka akanga akuzorora basa kumuridzi akaimba baba ndipewo chiremerera chekudenga iro Sodhomu neGomora rakakombwa nemoto saka pakubuda kwake andiriya muSodhomu neGomora wakabuda muSodhomu neGomora naRoti vachibuda naRoti nezuro nekuti Roti akanga aine mutemo saka pakubuda kwake muSodhomu neGomora wakabuda neRoti nemhuri yake iyo mhuri yaRoti haina kuzoenda kunobuda muSodhomu neGomora haina kupeta rwendo nekuti yakadya mutemo munzira yakapetwa ikapukutwa nepasi saka ndiri kutaura basa rakanaka rekuti vanhu ngavazive manamatiro akanaka pasi pano kana iyo Sodhomu neGomora yakombwa nemoto vakanga vaputiridzwa nemoto ukasha hasha dzamikiri mambo dzakanga dzaya kutonga pasi pano saka pakati pevatendi vanonzi ngavarangarire vagoziva chipo vanamate pasi pano nekuti kumazuva avo vakazoimba handiri yadzoka kune marime emoto vakanga vadyiwa netanhanguro saka tiri kutaura basa tichienzanisa nyika tichipa muzera wevanhu vachisonanidzwa nedenga iyo nyika ichienzaniswa vanhu vanamate manamatiro akanaka idambudziko nhasi vatendi vari kunamata havachazivi kunamata kwakanaka iko kunamata kwakanaka kunonzi ngaakuzivikanwe nevatendi vaMwari vari kunamata pakati penyika kana iye Jeremaya nezuro wakatombonamata akateura Jeremaya ari muBhabhirona akateura Bhabhirona akanga achitaura basa akateura Esikeredi waiti Bhabhirona ndaiona yaputsika nemoto saka ibasa raakanga achitaura vakamuramba nezuro Jeremaya iye Jeremaya akabuda akaenda pamusoro pegomo reSioni akaimba achiti Esikeredi ichaparadza Bhabhirona vakariona Bhabhirona nezuro rakaputika nemoto kana kumazuva ake Jeremaya akanga aprofita ndamuona Mesiya Jesu abarwa vakanga vamuramba nezuro kuti hakuna Mesiya uchabarwa asi iye akateura kuna Mwari baba ndinoda kuzoona chipo chandaprofita kana kuvaprofita vaJesu ana Yeremiya ana Ezekieri Zakariya ana Emirosi
Jeremia ndiye akatara ainzi atumidze Jesu zita, nekuti Jesu hainzi abarwa asina kupiwa zita, wainzi upiwe kare pasi pano. Kana kumazuva aJesu vakanga vakaungana vakachengeta chananguro chaJeremia, akanga akwegura raabofu, vakamuunganira zuva raakanga ataura kuti ndo richauya Jesu. Iye Jeremia wakabatiswa vana vatatu, wekutanga wakamubata wakati handina kumuziva, wakabatiswa wechipiri wakati ndiye Johani, wakabatiswa wetatu wakati ndiye Jesu. Akabva amutumidza zita wakati Emanuero, waiti Mwari amuvanhu, nekuti wakangaona uso hwaMwari pakati penyika. Saka akabva imba achiti, jiniseyo mambo Yesu, jiniseyo mambo Yesu, jiniseyo mambo Yesu, jiniseyo mambo Yesu. Aitaura kuti ndaona uso hwaMwari pakati penyika. Saka ndiro basa rakasikwa naJeremia. Akanga achitaura basa, haana kuona nemaziso enyama, asi vakaona nemaso emweya. Akanga akutaura basa, wakaona chipo. Ndiye akatumidza Jesu zita, wakamuti Emanuero, waiti Mwari amatiri. Ibasa raakanga achiratidza. Saka nhasi pakati pevatendi, vatendi vari kunamata, vanonzi ngavanamate. Pasi pano hapasi pedu, tine musha wedu uri kudenga, wakatimirira isu vanhu vatema. Iwo musha mumwe chete wakamboteurwa naAbhero. Abhero achinamata nezviro, wateura mubindu reEdendai, wakapangidzwa nyanza yeropa, waipangidzwa chitsuwo chebheribheri. Saka anga chakachakata neropa, akateura kuna baba, baba kana ndiri ropa, ropa rangu ngariyerere. Saka wakabatidza zambara, akaisa hondo wewai, wabatidza zambara, ndiyo hondo wewai. Yakapumbuka, ikaumba uchi uchena, wakaumba gore jena. Ndinotaura gore jena rebiology, gore remuteuro, rakazoonekwa naAbhurahama, riri pamusoro pegomo reMoria, rakatakura zambara. Kana Abhurahama pakuteura, waenda kumaguta matatu, wateura Bheterehema reJudhia, wateura muguta reKiriatadhi, ateura pachitsuwo cheNodhia, waitenga ibvira Abhero, waitenga chipika chemuteuro, waikumbira kuna Abhero, nekuti Abhero ndiye akanga abatidza zambara, asi raka harina kuverengwa, nekuti ropa rake rakanga raerera nenyika. Saka pakuteura kwake nezviro, akatendwa nedenga, akanzi spelo chini Abhurahama, spelo chini Israeri, akanga achiimbiswa naGabhurieri, rudzi rwako ruchazoverengwa. Saka pakuenda kwake pamusoro pegomo, watora dangwe rake Isaka, wamuisa pazambara, akanda nhano nhatu, wakabata mudondo, achida kubaya Isaka, wakakakatwa nesimba raGabhurieri, akapiwa hondo yewai nemeni spirio. Iyo hondo yewai ndo yakaiswa pazambara, ikapumbuka, yakaumba utsi utsvuku, wakaumba gore dzvuku, gore reMerikejini. Iro ropa rewai ndo rakayerera rikaumba gungwa dzvuku, gungwa reSinairojini. Saka ndo muteuro mumwe chete wakateurwa naAbhurahama, aitumwa nemuteuro wakateurwa naAbhurahama naAbhero nezviro ari muEdendai, kuti Edendai ribviswe pasi pano rigoiswa kudenga, ndo raakunzi Endbai kana kuti paradhaisi, musha wemunhu. Saka tiri kutaura basa rekuti vatendi vaMwari ngatiruramei, tizive manamatiro akanaka kuvatendi. Unoona mupostori waMwari anonamata kumasoro, iye mupostori wekumasoro. Unoona majaya bhurukwe rinenge rakasvika muchiunomu, rakaita kurembedzwa, hauzive nechaitwa mubhurukwe imomo kuti chii. Saka vatendi vanonzi ngavafunde, vateere sezvakaitwa naAbhurahama, nekuti tive kwaAbhurahama kana taakutaura basa tinotaura Abhurahama mumwe chete, hurudza huru, harahwa huru yemuteuro. Abhurahama wendoro chena, akarima bindu rinonzi chishanu, ari kuti vanhu ngavanamate. Saka toimba tichiti, dzorirai vanhu kuna baba Bhurahima, udzorirai vanhu kuna baba Bhurahima, udzorirai vanhu kuna baba Bhurahima, udzorirai vanhu kuna baba Bhurahima. Saka vanhu vanonzi ngavafunde basa, vazive basa. Vanhu ngavabebure husu, vakagara kunyika yakatenuka isina kuenzana, vakatadza kugara zvakanaka, vanoenda kumangoto, vasanakidzwe nekuungana. Kana kumazuva aJesu vakanga vakaungana, vakaverengwa kuti vamwe vakadya chingwa nehove vakanga vari 100, asi mazita avo haana kuzoverengwa. Ana Pita ndo vakazoverengwa mazita avo, vakazosara voita basa, Jesu aparara. Kana pakuita kwake basa muGararia, vakamuona vakamukwazva vachiti kwazvaipita Yesu, vaiti ndiYesu amuka ari muna Pita, vaiona basa raakanga akuvaka. Saka ndo basa rinonzi riteedzerwe. Kana iye Pita nezviro, Jesu waparara, wakatomborasa kutenda, akadzokera kudziva kunorega hove. Jesu wamuka nezviro, wakamuona Pita ari kudziva, wakamutaurira Pita, ndakakudedza kuti urege vanhu, iwe kudziva unoitei? Iye Pita akarangarira tsananguro, akabvunzwa naJesu, kokuti ko wabatei? Akati handina chandabata. Saka nemi vatendi vaMwari, nhasi makaungana, makadedzwa naMwari kuti muzonamata.
saka mukaramba kunamata hamuna chamunovaka. Saka pakati pekunamata ngatifundei basa, tisanakidzwe nekungoungana mukaona hovhoni yezvidhina ihovhoni imwe chete, foroma imwe chete inokanya zvidhina, zvinorongwa zviri zvimwe chete, zvinopiswa zvese, asi zvimwe hazvitsve, zvimwe zvinodzokera kuva ivhu, zvimwe zvinotsva zvakanaka. Saka ndo pakati pekuungana vamwe vari kungotsvawo zvavo nezuva, asi hazvina zvazvinoreva. Saka vanhu ngavakure, vafunde kuteura, vanamate, vaverengwe, vagonosangana nechigaro chekudenga, chigaro chakambopangidzwa kana ye Stefani Nezuro wateura muteuro achipangidzwa rufu rwake, wakaripangidzwa denga richizaruka nepakati, achiradzwa korona yeumambo, waipangidzwa chigaro, akashongedzwa ushe hwaisaka, wakaruona gore dzvuku remerikedzimwe raipetana raiprofita rufu rwake, akateura baba kana ndiri ropa rangu garideuke. Iye Stefani achiparara akapa achitakwa nemabwe, wakatakwa naSauro kana Pita Nezuro wakanga uchiona rufu rwaStefani. Pauro watora hanzu dzaStefani, iye Sauro watora hanzu dzaStefani, wakatora matata aGabhurieri wouri munzira kuenda Dhamasiko. Iye Pita wakasara achipfugama muropa raStefani, akateura kuna baba